Ndibone muri yeZimbabwe rigandi kokudza nyaya dzandakabata pazuva ranhasi dzatiri kufamba nadzo. Nyaya ndoda kutanga nayo pana pamuri yeZimbabwe inyaya yepa Domboshava. Pa Domboshava muri yeZimbabwe pakawanikwa paine gomba rakacherwa. Gomba iri racherwa kudaro vanhu havana kuziva kuti chii chiri kuitika asi vakazoona kuti panga pakatodonhera tumutiro paropa. Vanhu vachibva vabva ipapo vachibva vaenda kumapurisa kuti dzimwe dzenguva panogona kunge pakapondwa munhu ndokubva vaenda kumapurisa. Pavakaenda kumapurisa mapurisa akabva auya vanhu vachibva vaungana. Vanhu vaungana kudaro vachibva kutanga kuita sei kuchera gomba. Pakacherwa gomba mukoma KB pachibva vaona kuti pane nyama yemapisi embudzi yanga yakatoita sei yanga yakatoiswa mublanketi pamwechete nezvimwe magomba ari maviri rimwe rachona ranga rakaiswa blanketi nerupasa pakati pamwechete nezvemukati kwozoita rimwe ranga rakaiswa nyama dzekunze idzi iri nyama yembudzi pachiratidza kuti pane zvimwe zvinhu zvakangoiswa mukati imomo. So mapurisa achibva ngoti isu taona zvinhu izvi zvimwe zvasara zvinhu zvemunzvimbo hamene pana vanhu vati chikaringa chavo rikari chivanhu chavo asi chitanga chida kuziva ndechekuti manga musina kuziva kuti ropa iri nderei dzimwe dzenguva pakafukunirwa pakaita sei pakafutsirwa munhu. So vanhu vakaenda ipapo vakatozoona kuti ndo zvakaitwa mukati but vanhu havasi kuziva kuti ndiyani akakwanisa kuuraya mbudzi yobva yaiswa mublanketi vafukidzwa blanketi ndobva yaiswa mugomba ndobva yafutsirwa. Right, nyama yembudzi iyi yanga yakafukidzwa neblanketi ichibva yacherirwa pasi panzvimbo pacho pakaita sei? Inzvimbo apapa nzvimbo pasiri pamba pemunhu. Okay, inzvimbo indofamba vanhu. Right, pasaidi pacho pangochirwa pakadaro padhuze neroad vanhu vakatozoona vachifamba kuti ndozvoitika panapa izvi. Saka vanhu vana kugutsikana kuti vanhu vakakwana here munzvimbo kushambofutsirwa pachii nemhaka yevachera uyezve pane ropa pasaidi. Ropa iroro ndo rakaita kuti vanhu vaende kumapurisa kunoripota asi zvavakazoona pasi inyama yembudzi yanga yakafukidzwa nemablanketi yakaiswa nerupasa ruri mukati ari makuva maviri akaiswa zvinhu izvi mumwe mune zvemukati mumwe dziri nyama dzoga. Nyama yembudzi mune mablanketi pamakuva maviri ese makuva anga nemablanketi aiwa 1 ndanga rine blanketi imwe yacho ngesina. Right, chirongwa chino bhoshongora segment muri kuchikotsorwa kane vasagwira vedu veAllied Timbers Zimbabwe Private Limited. Manga muchizviziva here kuti bazi reAllied Timbers Zimbabwe Private Limited guru rinotengesa matanda rinowanikwa kapamvuma matawo nemacubic meters 4000 ematanda akaiswa mushonga kana kuti pressurized treated pose edomboshava. Vanhu kudomboshava mukoma KB havana kugadzikana havasi kunzwisisa kuti zvakambotika kupi kuti munhu anotora blanketi wofukidza nyama ucherera pasi zvisina anoziva. Nyama pachayo munofanira kuidya varidzi kana mbudzi inge afa. Blanketi ndiri kufunga mumwe but why blanketi nembudzi nenyama yembudzi zvaonekwa zvakaiswa pasi uyezve pasi pachona paine rupasa zvinomborevei kuvanhu vakadarika nepo hapana zvavanokwanisa kukanganisika here mushonga here urui here nemhaka yakaita uyezve akaita zvinhu zvindiyani uyezve kana zvakanaka sei akazviita pasina vari kuziva. Hey, zvakaoma. Ngatimbotarisai kuti izvozvi pamarket mbudzi iri kuita mari. Mbudzi dzinosiyana mukoma KB kukura kwazo. Tautangira pa $25. Okay, zvichienda kumberi. Kutonosvika mu $40. Saka munhu akangotora 25 kana kuti $40 kuenda kunocherera pasi. Ndokutora blanket ine $20. Ndokutora rupasa nenguva yake kunocherera. Vanhu vakazozviona kwaedza kureva kuti zvinhu zvakaitwa usiku. Hanzi kudini ko KB na Bosho hurombwa uho kuviga mbudzi mvura inganayi nekupi naikanyepa na Bosho ndinonzi mai Ngazima ndiri pa Warren Park D. Munofunga kuti hurombwa here rega tinzwe kuti vamwe vanoti kudini nai mukoma KB na Bosho shuwa here kuviga nyama here ndinonzi concept for rich. Kufukidza blanket nyama papa Isabe munovaziva concept for rich ava post office ava kupi mutaundi mudhorobha umu mabatiro anenge akachita mukoma KB hapana asisazivi nefenyuro ipapo. Right, ndakatombotora nevamwe basa kowe pachini ndakachizivira apa ndaingoziva kuparidza shoko ramwari risingaziri kune chibuti concept for rich ndikona rutorwerwa rute kuti mbudzi kuisa mublanketi akona nyama ayi concept chembere muri yeZimbabwe ndiri mukati mekuzvipapaidza paka ndapindire pahwedza muri yeZimbabwe kwaita murume aidanana nemumwe mukadzi waigara naye vari mukati mekudanana kudaro achibva anokombisa mumwe munhu akombisa mumwe mukadzi zvakare mukadzi uye achibva azosvika achiti uri kuzviziva here kuti ndodanana nemurume wako. Mukadzi nemurume kwakuchibata munhu uya uyu anzi akombiswa kutanga kumurova vese. Chakaitika sokuti inini ndine munhu wandinofambidzana naye asi handisati ndaenda kunoroora asi tinombopota chigara tese mumakamboenda kumba kwake momboita sei tichigara tese. Vadaro mukoma KB murume uyu akazoita mumwe munhu akakombisa futi. Good. Asi munzvimbo vanondoziva kuti Bosho nemunhu uyu
mukadzi nemurume chikonzero vanofambidzana nguva dzakareba dzinozivikana. Asi ndiri pachangu ndichibva ndazoenda kunokonza umwe zvakare. Ndakonza umwe kudaro wandiri kufambidzana naye achibva azviziva. Uyu inini pachangu ndakudzokera kune umwe munhu wandakonzayo ndichiti iwewewe wakandinyadzisa, wakabudirei pachena kuti nini ndakakombisa iwewe. Uchiudza munhu unoita sei wandogara naye. Inini negirlfriend yangu takutara kurova munhu uyoyo, mukadzi uyoyo, kuti wabudirei pachena kuudza wandodanana naye kuti nini ndinodanana newe wandinyadzisa. Kwakuchirova girlfriend varipo 2 vaive vanogara vese vava. Kwakuchitara kurova girlfriend vari 2. Uyu murume ari kurova kuti girlfriend yeye achiti wakabvumirei kuudza uyu wandinogara naye kuti nini ndakakukombisa, saka wandinyadzisa. Vese vari uyu ari kurova zvakare achiti waidanana naye nemurume wangu. Uyu mukadzi achibva sara ari ega ndokumurova kusvika afa. Kutaura kuno kwatiri kuti vanhu ava vari mumaoko emapurisa vakasungwa mukadzi nemurume. Ndechekupi? Iwedzai muri kuti mudzimai nemurume vakabatsirana kurova girlfriend yemurume, naye murume achitsimbisawo kuti wakandinyadzisa, wakabvumirei kuti iwewe ndakakukanda shoko. Vachibva kurova munhu kusvika afa. Ndichiripo pamukoma KB ndine nyaya yandinayo. Nyaya yandinayo izvi ndeyekuguruve. Mukuwasha anochema achiti bozvo ndakaroora mukadzi wangu. Kutaura kuno kwatita tine vana vaviri takaita 7 years tisina kuita budzi kana pamuviri pakabva zvapo kuratidza kuti pane chichabuda. Ini ndinoita basa rehurumende, ndine kwandinoshenda. Mukadzi wangu anodya zvakanaka zvese zviripo, asi nyaya iripo ndekuti mumba mangu hamuna budzi. Ende chandinoziva ndechekuti kuita mwana inyasha dzaMwari, vana vese vanobva kuna Mwari. Daniel shiwiri penifo wakachiwemba kimene kyasha. Zvadaro mukoma KB inzwai. Vachigara kudaro. One day mainini vemukadzi wemurume uyu anove muningini wemukadzi akauya akabata tsamba ndokubva apa baba mukuru. Baba mukuru ndikukumbirawo tsamba iyi munondisvisira kuna sisi, ndati tsamba iyi ndiye mudzimai wenyu. Please ndapota tsamba iyi musavhura nekuti haisi yenyu ndeyasisi. Ndimainini vari kubva kumba kwana Tezvara vapa baba mukuru vachiti tsamba iyi ndeyasisi yabva kumba. Zvikanzi ndotedza nekubvunza tsamba yemukadzi wangu naye. Zvikanzi aiwa munonovhurirwa ikoko. Murume akati alright ndikutora tsamba achibva aisa muhomwe. Aisa muhomwe tsamba mukoma KB nemhuri yeZimbabwe. Ndokubva famba. Time akati zvakamboitika kupi? Ndotezovhura tsamba yemukadzi wangu. Ndobva avhura tsamba yemukadzi wangu. Tsamba inotaura ichiti mwana wangu haungagariri $2 for 2 iwawo nemagirosari. Murume wako iri ngoma habari. Habari yanogarira. Ropas enda murume ndokuverenga tsamba ndokusvika chino kuti kumukadzi wake otsamba iyi verenga tsamba yewinzwi. Ndobva averenga tsamba akati neni wandizivini kuti zvafamba sei. Murume nemukadzi vachibva tanga kunetsana. Vatanga kunetsana vakati inini newe tisinoziva security yomba medu. Simba rekuti ambuya kana kuti vatezvara vati inini handibari varitora kupi vaziziva sei variza. But pakufamba kwenguva mukadzi uyu akazoita mwana. Kutaura kuno kuti kune vana vaviri. But pavakatanga kunetsana murume nemukadzi, murume anga akabata tsamba ndokushevedza umwe mupurisa wemuvillage vaya vari munharaunda vanoshanda nemapurisa edu. Ndokubva asvika ndokutonga nyaya iyi. Ari mukati mekutonga nyaya iyi achibva abvarura tsamba iya unova umbowo wezvakabva kwana Tezvara. Achiti tsamba iyi ndiri kuidambura nokuti ndo inosumudza hasha dzako, ukangoiverenga chete unoita hasha wokona kuwirirana nemukadzi. Saka ndakuchidambura ndokubva adambura kuita kuti umbowo isoita sei warasika. Ndokubva agara nemukadzi wake. Iko zvinozvo ane vana vaviri. Mashoko ari kuramba achibva kwana Tezvara unomudii murume $2 for 2 asingabereki. Ko vana Tezvara vari kuziva seko kuti mukuwasha hambereko. Iko zvinozvo ane vana 2 ari kuti pavanga vasina vana ndinovimba kuti vaiti muno vana anonoka saka handibari. Iko zvinozvo ane vana 2 mashoko haasi kumira ari kungoramba achingwa achiti unomudii murume asingabari ipo paine vana 2. Sokuona kwenye mhuri yeZimbabwe ndibatsire kuti mashoko ari kubva kupi. Nemhaka yei vachiramba vachiti handibari mumameri mune vana 2. Ko vana 2 varipo ndevani? Kosei vachiti havazi vangu iri ndiinawo avaudza izvozvo ndiani? Ndikabvunza mukadzi anoti vana ndevako. Ko tsamba yakabva kuna Tezvara yakanyorerwei? Pavakaenda kuna Tezvara yakaramba kuzivikana kuti yanyorwa nani.
iguruve iguruve